Maswera sei mhuri yeZimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kekutanga kuuya pane ino channel, please don't forget to subscribe. Kana wakagara wakasubscribe, please don't forget to comment and share this video. Nhasi mhuri yeZimbabwe ndauya nenyaya iri kurwadza, nyaya iri kusiririsa, nyaya yeaccident yamuri kuona iyo irapo. Accident iyi yakaitika along Harare Bulawayo Road. Pane Toyota Allion yakaroverana nebhazi, yakaita head-on nebhazi along Harare Bulawayo Road. Chikurwadza mhuri yeZimbabwe, vanhu vese vanga vari muAllion vakashayika mhuri yeZimbabwe, vakafira paspot, ende vanhu ava vanga vari hama, yanga iri mhuri imwe chete, vakafira vese paspot. Mhuri yeZimbabwe, nyaya iri kurwadza, nyaya iri kusiririsa. Vanhu ava vari kunzi vaibva kulobola ceremony, vaibva kumaroro uko kwavanga vabva kunoroora mhuri yeZimbabwe. Inyaya iri kurwadza, nyaya iri kusiririsa mhuri yeZimbabwe. Iwo maaccidents acho, chii chiri kuitika mhuri yeZimbabwe kuti awande kudai? Muwiki rinori mhuri yeZimbabwe, maaccidents aitika awanda muno muZimbabwe. Mhuri yeZimbabwe, nyaya inorwadza, nyaya inosiririsa. Muri kunzi mumota umu maiva nemwana anga ane gore rimwe chete mhuri yeZimbabwe, akarasikirwa zvakare neupenyu. Inyaya inorwadza mhuri yeZimbabwe. Tinongoti dai mweya yevanhu ava yazorora murugare. Mhuri yeZimbabwe, tiudze zvamunofunga panyaya yecomment section, mhuri yeZimbabwe.